tichaibata yevakomana ava ndo vatichabata. Akaiita zvake kana tinaye anongobuda isu tinorwadziwa nemurume uyu nekuti Saka taikumbira kuti panguva ino pamusoro imi mufundisi wedu ari pano munyarikani Peter Paul honorable MP pamusoro vechechi vari pano muri yekwaMutangadura ndisingakusiyei ndimi muri pano maita kuti tisvike pano. Ini ndoda kupawo kurwadziwa kwangu pamurume akarara apa anonzi Joseph. Handidi kuti nditaure zvakawanda, dai dziri ngano, dai ndakasika kuuya ndikadai ndataura akanhoroondo kedu, asi ndinongotaura mbichana. VaJoseph Mutangadura vakarara apa, munhu anozivikanwa nebhisimisi ramakumuziva naro nhasi, asi matangira ake akatanga sekutamba. Ndaona vana baba ungaine zvituru zviri vanga vakagara necheuko, ndo matangira akaita mukomana vachiveza masituru, kwete kuveza mibhedha ba, tumasituru. Vakasimuka vakanopinda munana Harare, munana Glenview, Budiriro, hapana pavakanga vasiri vaMutangadura. Media uko ipapa, hapana pavakanga vasiri. Taiti tikasangana totaura kamwe kanyaya kedu kuti nhai shamwari, uchiri kuziva here vana baba vedu kuti vakambofurirana? Zvikanzi mondizopayapaya. Ndikati unoziva here kuti baba ako vakafurira babangu kuti nditsvakirewo mukadzi mudiki? Kune vanozviziva vanoziva kuti pana henzi maruva, ndizvozvo munoziva. Taiti tikasangana tinotaura nyaya idzodzo. Asi manje apa ndofunga pane 3 months or so vakandifonera, ini ndandiri kubva kunogadza Chief Chinamhora, zvikanzi mambo zvamati mapfuura ndiri paOK Mart, pana Chiremba Road apo vandaenda. Zvikanzi imimi moyo handimbokupei chinhu, muchanopiwa full chicken yenyu makupfuura mbuya oi $10. Asi paiti mbuya ipapo
kuti kwakanga kuri kukudzana. Isusu takaroora kwaMutangadura, vanonzi Maiwadza, vanovaziva Maiwadza vakaroorwa nemwana wemukoma wangu inini. Saka inini ndiri pano nditori mukuwasha pano, asi nenyaya yekuti takakura, ivo vari vakuru kwatiri, isu ndovanga takata kuvavarira vana George, ndo vataitamba navo, ndo vanga vari vechidiki. Saka ndoda kutendai hama dzangu, dai anga ari mafungiro angu panapo, mapepa aya akamboiswa pasaidi anonzi ekubvisa mutemo wedeath sentence, ndaifunga kuti dai ambokandwa uko, ambokandwa vanhu ava dai vanotobatwa. Kaini ndauya pano ndiri muridzi wevhiri Mapinda Mugoma nawo, vanotofanira kubatwa ende vachabatwa. Vanofanira kuurayiwawo sekuuraya kwavanoita vanhu. Murume ararapa anonzi Joseph Mutangadura, tiri kumusha rekuti Mutangadura hatinyanyoritauro, tinoti kwaKondo. KwaKondo uko wanzi mombe dzaenda nekujinga kwaKondo. Ndaifunga kuti varume ava vakaita basa iri pamunhu anga achibatsira nyika. Hapana programs atatichiita, even kuwedzana na honorable MP vana Tinmark vaMutangadura vaisvikako, ende vachiisa ruoko rwavo. Kuto handina kuzoona vachiyangwa panapa, handizivi kana vakambouya. Munhu wataifamba naye aiuya kwedu, ende parufu chero ruoko ikoko kwandiri kutaura kuti takasangana zvikanzi moyo mukazowana mukana munouya kufamu, sezvo maane prazi ndikusimudzeiwo ndikupei zviwa izviri musumukewo. Munhu anga aine rudo. Hakuna munhu mazuano anobuditsa $10 yake kana ungobuditsa chinhu kuti asi munhu ane rudo, akasikwa achipa, akasikwa achipa njere nezivo, akasikwa achitaura chokwadi, ndiye murume afapo. Mufundisi, ndisingakupedzerei nguva yenyu, inini ndoda kutenda nebasa ramaita mufundisi. Rambai makabata mhuri, pindai mhuri dzekwaMutangadura, murambe makadzibata. Vazukuru vakuwasha, vana tezvara vese vave pamwe chete kusvika basa redu rakaitwa pano rawanikwa. Ndoda kukutendai. Master of Ceremony.